Dai shooters na Simbara Shengwara hii. Wewe ndio Simbara Shengwara hii. Mochi tunokukora tunachukua ndegara mambo achire na mali. Ndikanchacha wala kaza shoka tumesema mkazi. Tukukora tunachukua pambili pedala mambo achire kuzisentara kwa sasa. Zora ya kukura. Sasa shoka Stand yani. Dai ishe suka. Sabu kubeli. Mali. Mambo kana tugeni. Mambo babati. Tupae report center. Apio. Waita dai shooters wanasungisa ba Simbara Shengwara bajiti. Ndokufisana nemtongo atikuwirana nawo akabuda pasheri pashop ndakanzi ndofanga upuwa 500 to years aiti ndinokumbira kuti ndiwane 1200 nyaya yakapinda mudare musi wa8 ikanzi inofanga kudzoka musi wa15 ikakundikana nengare kutangamira mavasi pekanzi dzikana 22 $500 yanga yanzu mupiwe iyoyo ndoya muri kuti amusibira ndakazotiwa ini ozonde ndakava kwa masomo aisokuita masomo ndese ndakanga kutoika tikasvika pa 1.2 kudzera akava kashopu indiana ndakava katesi iyo pachaye inogona here kusvika mari yakadai 2.5 inosvika kwa hiyo mukavapava 1.2 munayo atikwanisi kuiona baba Mochi tunokukora tunachukua ndegara mambo achire na mali. Ndikanchacha wala kaza shoka mkazi. tinokupura kuti zvandichataura pamberi pedara mambo achire tichazvichukwana Zora ya kukura. kutaura chokwadi. Stand yani. Simbara Shengwara Sabu kubeli. sabhumari Mambo kana tugeni. baba vachire Mashoka mungu wapa kuna mara kuti 500 yanga toka kuri dare. Kwita ndanga ita 1.2 wodi. ini ndinopikisawo pa 1.2 ipapo kuti mambo vakataura vakaita judgment yavo tiri muno pakanzi 500 papakatonyorwa kunzi shop nemastori pakanzi 500 saka ndokuinda ndokunounganidza 500 iyoyo mupurisa ndokuuya wamambo takuita sharing ndobva zvanzi 500 iyanchadi vakuti ndakuda 1.2 saka ndokuona kuti 1.2 yachona yavari kuda ivo kana vanayo wondipa osara neshopu yachona Iwo tandi na 1.2. So kuti iwe kwiri iri pavari kuti kusaka vaita piwo. 500 show. Imimiwo mukuweka kwenyu sekuti makavaka mese. Muri kuona here kuti kuita 1.2 kunoita kuti akuiti. ini sokuona kwangu kubisa 1.2 akuiti kwandiri nekuti zvimwe zvinhu zvachona zveroofing materials zvese zviri paroof hazvi zvedu takatokumbira tikabetsegwa nehana kozoita zvimwe zvitina zvinosvika about 4,000 zviri pashopu paipa hazvi zvedu zvamirira kudzoka here zvamirira kudzoka zvazvakamirira kudzoka saka taingonzi tishandise sevanhu vari pamwe chete sinzi vanhu vapa separation vanhu varambana zvezvakudzoka Isusu sedare manje. Iwo zvezvo zikawana expense iyo zikawana. Zikawana isati zvizivi. Saka isusu sedare tikabatsirike sei kuti zive kuti pane bill ichada kubva 4,000 pane bill davha zvakati kuitira kuti tizvibalanse tifanira tiweke because pamowa mambo azvinhu kuti kwe shopping awote mari akati kuma 2.5 kuda kuti mai kwa 1.2 ari kuda tikaita minus panosara 1.3 saka kuti zvikoro zvamunazvo zvikanzviminus tangovaka mezi wotibudisa kuti zvingakwanirana here inoda kuti mushiyana pashopu achakwiri nokuti takavakatesa tachakwiri zvinokwanisa kupinda ipapo
ivo kana gavadhara chokwadi chavasingadi pamwe kubva ipapo pamwe kubva ipapo haya mari mune chikwereti chezvitina here chinofanira kubhadharwa pashopu yenyu iyo zvitina zvacho ngori 1600 ndochokwadi chikwereti chii chimwe chikwereti futi pashopu hapana chii hapana chimwe chikwereti hapana ine changofanira kuclear zvitina izvi 1.6 saka vasunungura kuti asi zvitodzosera zvitina zvacho kare akatotozvipiwa zvachose zvitina izvi saka ava vasunungura kuti kana muchida shopu ndipai mari iyoyo kana kuti tione kuti tingaita indenda kutsvaga 500 yacho yakutaura oziva ndakutoa 500 ndinokupai 500 kuti zvakanaka 500 yachangaita iyo mwenguva ndimopuwe 500 kana muchiona yakanaka ivo vogara kwanditi pasango hapasi pamushaka ivo vaiti apiwe kuti 500 ishoma ikono vakuona kuti 500 yawanda inyaya yekuti maramba nekuti yawanda nekuti pakunzi ivo vabise ngaipe 1.2 yachona imwe maramba mukati iyoyo yakanaka nekuti vakuona kuti 1.2 ndiyava mari ora imimika dambudziko ringangova padikidiki pakuti pautu hwenyu ivo unofunga kuti vanenge vanofunga kuti havasi kuda kubva ipapo aimai imi uda kubva iri pashopu kana muda kuti vamugeri pashopu andikationa asi iwo utadaro tobva kuno kudarika vane kakudzoka kavauda kuita asi vanonge vachivanda vanhu vanoiti vanodzoka kudzoka kuna vanhu kwamuri vakadzoka 2 times nezuve mandeche vakadzoka kudzoka ayo orai masore kudzoka kwabava kwamurika izvozvo hazvina dambudziko zvinhu zvinge zvakatonaka zvatotadzoka futi ndari kuti vanhu vari konzereta rekonzeresheni yakakosha asi ngatitaurai zvinhu zvinyaya zvinobatika zvisingatipe confusion mangwana sedaro kuti imini tombotiwo nyaya yamapinza pavari kuda kudzoka pamwe kuti kudii nazvo mukuda kuvadzokera nezvavakaita zvikuru pomuri kuzvitaurira chii apa ndaitongotaura kuti vaone kuti pane kahutsotsi aiwa saka nyaya yacho ndeyeshopu yatinayo nyaya yeshopu nyaya ndeyeshopu saka toda kutsogodzera pashopu kuti vana ava vakura sei mwari 18 years 18 mwari 12 years alright ko vari kuti 1.2 ukavapa 800 papo mambo pa 800 handikundi papo pandadakaungadza pa 500 nekuti tivapa $700 nekuti ndandakati zvinhu zvese zviri mushopu chero nekuzva zvirimo hapana kana switi randiri kuda wotorawo zvinhu zvachona izvo zviri mushopu nezvatakatenga terera kuno vakatenga zvachipa kwai kana kwapa $700 parizvimba pane 5 ndochokwadi ko imwe mukapuwa 7 zvakadii vandipe 700 kwanzvimbo ndipai 7 mutore wotorawo plus unonzwatika munodzokerana musadzokerana unoura chinhu chinoitika mukadzi ane problem yeiko mukadzi uyu ane makuritosa nekuti pane chinoitika ndechekuti kana maparadzana mumwe nemwe anotanga kufunga kuti asi ini problem yangu ipara munhu anokwanisa kuchigadzirisa nokuti iwo makurutoseka chinhu chinoita sekunge chakaoma kati izvozvo zvinowanikwa muvarume vakasiyana-siyana nemadzimai avo asi vamwe kurava vari mazviri zvakauta zvivindi manje nokuti ukati pamwe munokwanisa kuwapa 700 baba kumaimira kuti nyaya yemutongi wezvese yanga yatongwana
ndogona kutsvaga sinhandla ndindopuwa kana ndindokumbira kuti mundipuwa kana mwedzi ndotsvaga pamwedzi ndokumbirawo chichemo kuti pamwedzi mwedzi unenge wakarebesa Vandina zvikoniwa. wacho wazvikoniwa kuzwa Ndinotsvaga kuti mwedzi wakarebesa. kana daita kati urati 500 yautora iyoyo waupa wapa imwe 200 wapa wotsvaga pakati pe14 days wawedze wapedza wapa 500 pari zvino zvikarenti 14 days to come wapa 200 wapedza side kwako iwo sababa manje ane bread iyo ndikati yekuti se 500 ndowapa 14 days to pay ubhadhara 200 nokuti dambudziko rinoitika ndiro kudai so pane pakava zvavanotaura zvekuti ina handisi kuda kubva saka kuda kuti mari yachona havadi kusvitswa vasati vabuda nekuti vanozoramba kubuda apa mari neda aiwa Amai tsvagai $700 mopa baba. Zvinokubatsira. Motora shop. Yapera yakadaro. Saka zvinhu zvedare zvine period. Pa 14 days munofanirwa kupa report. Yekuti zvamunenge maita hazvingonzi tango iri ndichatsvaka. zvine period it's okay mama It's okay. saka mwedzi wachona Kana pasina azadzisa inongotsvagwa inongova $700 kana maiwanawo inongova side ingwa 400 nkumja cover gap Manye mesa. cover gap zvakaona